vezimbabwe kana dambudziko richinge rawira munhu 1 zvikureva kuti rawira tese isusu sevana vezimbabwe. Saka kana munhu achida help tongozama kubatsira nepatinenge tinapo. Nhasi ndiri kunonzi iko kuFidelity kuSouth View Park apo pandashanyira hama yedu imwe ine problem yainayo. Makadini? Tiripo. Munokwanisa kutaura problem iripo yakaita kuti imimi mugare patiri panapa muzuva ranhasi? Zvakaitika ndezvekuti ndaigara muFirst muno Fidelity. Muno Fidelity. Saka ndakangobvako netapesana nekuda kwemunhu wandaigara naye. Saka mukupesana kwakaita akabva nditsvagira pamwe pekugara muFirst 1. Saka mukutsvagira kwandita pekugara muFirst 1. Pandakapa akazobva akatumwa ndofunga nekuziva ndobva angonzi ndomuburitsa mumba mawaigara. Kuratwa nemadhiri avaita amene zvozikanwa naye. Saka pandakazopinda mune H2 yacho muFirst 1 iyoyi yatinogara ndobva atitaura akati mbatotumwa zvakare ndobva asondipazira pekugara. Maigara mukebheni? Ndapagara mukebheni ndobva ndapinda muimba main house iyoyo ndobva ndaita seyanga isina kupera but ndakangogadzira ndega zvongoturika padenga zvongondinga nepekugara nevana boswa kwakunaya. Ndobva azotuma muridzi wemba mune mbaita madhiri futi murume wenyu ndiye aituma vanhu? Anenge aituma futi nevanhu vanondipazira futi pekugara pandaigara. Saka ndakazoona kuti izvino zviri kuitwa nevanhu vekuziva because vakabatana nemumhuri yandinobva inini. Saka zviri nane ndibve ndimboona kuti ndikaenda kapangu ndega zvitori nani kana kugara pangu pasango zvitori nani nekuti nokundanzwa ndichitendera pekutsvaga pekugara ati hamene zviri kuitika kuti ndishaye pekugara. Alright, inini ndanzwa muchitanzi zvakabatana nekumhuri kwenyu vari kumufurirawo murume izvo zviri kureva kureva kuti vekwenyu havasi kumira nemi. Inotaurika iri problem yachona yakakonzeresa kuti imimi munetsani zvinozosvika pakuti munhu aite utsinye hwekuti pese paakuisai pekugara obva akudzingai? Ini pachangu nezvake ini munhu wandagara ndakangokwanisa ngoti ini zvekugara nevanhu kwasi kusi murume agara ingori pamba akwanisa kutenga property mba mari yake yese anenge aita unotoita kuti iwe utokwanisa kuti ranga nhamo iwe akabva naye kure uchidzidzira nhamo ichi pamwe unonganza mari yekuti tenge zvinhu zvezvini mupe but anomba asvika nekuparadza iwe wakaronga kuti uri kutenga kitchen and utenga wardrobe kusvika kutonzwa kuti yatumirwa munhu kuti anzi mai varwara kumusha titengerewo chakati kana kuti yatigirawo mari yakati. Saka ndakaona kuti ndiramene munhu akadai muupenyu azviita se azviita kundikangomusiya pamwe anogona nemweya wake wozokazvitarisa pane mukadzi wekutanga ndo zvakanga achingoita futi haana chakaperesa akatomborora futi. Imimi muri mukadzi wechi2? Ndifanira wechinumber 3. Wechi3? Asi vakadzi vese havaienda? Vaienda usina chinhu muupenyu. Pakasvikawo asina mukadzi? Pakaipa. Saka pamurigara panapa murigara nevana vangani panapa? Ndine 2 vana. Vane makore mangani? Wekutanga ane 9, wechi2 ane 5. Ko kuchikoro vari kuenda? Havasi. Vakangogara? Vakangogara. Ndo mamunorara? Ko kubatsirika ndaona panapa pana toilet pakugeza kana kupinda muchimbuzi munobatsirika sei? Handina chandinombokwanisa kuenda ndototambira kana even manheru kana even mukati makuseni ekuratidza kuti vanhu vasati vakufamba nokutsvaga pekungowa ndakana nedombo pasera ndokwanisa ndiwane kana kugezawo kuti ndita sei patoilet kungoona kuti nenhau unongoona kuti kwidza kumusoro kana uchikomo wangodaro wangobatsirikanawo tosiwo tasewoenda. Saka vanhu vari kukuonai vamwe vari kuti chini kuti situation yatiri kuona panapa haitambirike pane vana vachiri vadiki ava kuchikoro havaende vamwe vamakamboudza maproblems vakati chinazvo? Ndinovaudza but vagara futi vanhu vemurudzi rwandakabva vakazviwanza but vari muno muHarare but vachitaura ndikavafona vanotaura kuti tiri muMutare but ivo vari muno muHarare. Saka vane zvinhu zvavakaita zvekuratidza kuti havakwanisi kubudikira pachena asi vari munhau yekutiratidza kuti vane mutambo wakaitoratidza kuti vari kudya mari nenhau yekuratidza kuti pamwe vakaenda kunoromba but zvekunzi sunungurai kana pamusoro pezvamakaita mwana akwanise kuti kuzviitira zvinhu zvake muupenyu kana kuti mwana akwanise kana kutovaka wemba yake muupenyu vanongoramba vakagara zvichivaitisa mari
saka nganga idzo vatori nadzo kana vazati vanongotendera zvekuti vari kuona munhu ari kurarama but kuti munhu ati aonekwe kuti agare mukati memba chaiche dzimba dzakavakwa dzisiri dzemba yekurorwa havakwanisi zvinokwanisa kuti zvakaitisa mari kuri vati vane chidzidzo chavakaita pakati peng'anga dziya kurati vakaendisunungura pamwe vane zvekuratidza kuti kuenda kwavo kana kuti vane mhiko dzavakaitirana dzokurati vasandisunungure kana kuti vanoita marombe kana ndosaka vachipfuma nazvo saka vanongorova kuti gatirambe takangotarisa reve ndingachada kutsvaga basa vane masungira avakaitoratidza kuti ndisatombozwe kana kuti basa ndikada kuti apa ndotonzwara kutsvagira umwe munhu ini kuti vandionese munhu vanhu vacho havakwanisi saka pakaoma pakaipa pakaipa. Kumusha kwenyu ndekupi? Ibhowera. Mva kubhowera. Pakaipa kana vehukama vasingakwanisi kubatsira ende vari kutoitawo semurume uyu akakudzingaiwo akati rarama life yako asi pakurarama life yako ari kusvika futi achipwanya pauri kugara. Panapa paari kugara zvikuru kuti ari kukupaziya kana ari munhu mufidelity anotopaziva kuvana vake ari kuti chiinawo munhu kana asungwa zviya nevaratidza kuti vanoda mari ndosanadza kuti pane zvavanoita kuti ratidza kuti pane vari zvavari kubhenefita pamusoro pemurume vana varidzi vemwana nekuti kuti vararame vakwanise kuvapa chikafu havakwanisi vanogona kuvapa mabasa ekuti vakwanise kuvapa mabasa vovapa mabasa ekuti nemushanda kwakatuku vavaitira kana zvavanoitira neng'anga dzavakafamba nadzo but chavanokwanisa kuti vapa mabasa kudari mari yavanenge vashanda vatsvagira kana mahure ekwanisa kuti vasvitse mari yozonobva kana mahure yosvitsa kune varidzi vabereki vamwe andonasa kudani because kubva kwandakaita kuindisiyane nawo nditaradza kuti ndakuda kuzvitira upenyu hwangu ndega ndinonga ndararama nastep mother takatangotadza kunzwanana saka kuzoti ndizobva ndakabva mundani ndikwanisa kugara kumusha kuti hazvina nendigare ndega nekuda situation yaiitika kugara nastep mother vangu mumupenyu sandakangona kuti sezvo zvangodaro rekaitita sei ndingobva ikoko ndovataura kuti hatisiri pamwe chete handichakwanisi kugara nevabereki ndakukwanisa kuti rega ndingovageza sefamily semhuri kungoratidza kuti ndigare ndavasiya nekuti ndakanga ndangouzwa mukufamba kwandoita nekuzoya kuno kumaharare ndakandaudza kuti ungogara wangosudurika mukati merudzi kungori nani ungokwanisa kungomira wega nokuti vagara pachizvavanoda kuita mari neyo but iwo kuti vakupe help muupenyu havadi havakwanisi saka kutambudzika kwavanoita muupenyu ndokusaka kuratidza kuti vabudirira ndakangona kuti kudzoka futi zvakare kwavari muupenyu kupedza nguva saka kugara rangosiyana nazvo tongokwanisa kuti kana kuine vanokwanisa kuti zvakare murume kana idha achandiroora kana kuti kupwa ndichabatsirika vasangoratidza kuti vagara tangofuratira rudziro rwezvatose ndo zvandotarisira. Alright, kupa kudya apa mukurarama nei? Muri kuenda kubasa? Hapana, ndisanza kutosungwa chaiti usaende kubasa. Saka ndoona kuti zvinotoitwa kana even vanhu vazhinji muno vanozviziva kuti ndo zvinoitika. But kuti vachiti nemusunungura kamugona unosiya zvenyu musiye chiimo muende kwamuri kuenda havakwanisi kana even kana mukomana chaiye akatanga ari kuda angatogadziriswa kuti aone kutofidha rimwe hure but chisiri chinangwa chanenge afambira saka zvakaoma munhu ndozvawanika muupenyu napakaipa. Zita munoitwa mai ani? Ndoita My Destiny My Christian. My Destiny kana My Christian. Alright, ko vanoda kukubatsirai vanokubatai pa imune phone? Ndine phone, I think maybe next week ndinenge akushanda. Ninge akushanda? China ikoko ndofunga muri yeZimbabwe mungozvinzwira chiitiko chatinacho kana kuti nyaya yatinayo yatiwira sevana veZimbabwe ndofunga muri kuinzwa vari kuda help My Destiny vari kuda help saka ndichasanoisa nhamba dzangu pascreen apa kana muchida kuvabatsira mundibate vanoda kuvaona mundibate tikwanise kuvabatsira sehama yedu kana munhu awirwa nedambudziko zvikureva tirawira isusu tese sevana veZimbabwe. Mashoko amuda kutaura kumhuri yeZimbabwe ndekuti chi My Christian ekupedzisira? Ndochandokwanisa kuita ndinotaura kuti kana paine vanokwanisa kundibatsira kuti vagone kuti ivo kana kuine vanobatsira vava muupenyu I think ndikadina nyengo ndikada kubatsirwa zviripo zvepanyama zvokwanisa kuti ndibatsirike but muupenyu kuti ndive neupenyu kana ndive neimba yangu inozoti imba ina baba muupenyu
ndozvoda kuti zvibatsirike muupenyu hwako kuti vagone kana iri zvavakaita kana vainewo vanokwanisa kukwanisa kundigezera mumbezozo vakwanisa kundisududzira kuti vaore mwoyo pamusoro pekundirasira zvanondirasira kuti ndisasvike pamwe nodonzva pakuchembera ndisina murume muupenyu zvichitsidzi zvawakafambira pakati peropa rangu kwavakaenda unogadzira pakati peuri mumuviri wangu saka ndo zvandoda kungotikumbira kuti kana vaine mabatsira vangandiita chero vanenge vari kupi vagone kundibatsira kuti vavakwanisa kuti vasiyane neni ndigone kunoita chinobatika ndigone kunogarawo mukati memba yangu ndigone kuti vana vangu ndivashandirewo varegedze basa rangu muupenyu ndozvandofirawo kuti vagone kundibatsira nazvo kune vanobatsira funga mazvinzwira mhuri yeZimbabwe chiitiko chatinacho muno muFidelity Southview Park vanogara pakati pesango makatarisa kwese uku kune makomo kwese uku nyoka hatichazive kuti chii chinovawana panapa ende inzira inofamba nematsotsi munopinda vanhu vakasiyana siyana ende vane mwana musikana anofane mwana musikana panapa ari kugara musango ngatibatsirei hama yedu iyi even chekupfeka chekudya pekugara chaipo vawanewo pokugara nekuti pavari panapa panotyisa.